henyu adiwa tarita svika muchikamu chekupesera tiri muchirongwa Mai Chisamba show. Imi muri kutandadzana nesu, muri kuitei nechiramu, muri kuchifarira here kana kuti hamusi kuchifarira? Zviri kutaurwa pano munofungei nazvo? Ndakumbouya kwamuri baba serious, takungopeta chete. Kukura kunoita vana vedu vakomana vasikana vane muviri unoti ukasvika pane rimwe zera hardware nesoftware zvomuviri iwoyo zvinenge zvoshedzera kuti ndivoneivo. Zera rake mupfungwa zvinenge zvisati zvaibva, pfungwa dzake dzinenge zisati dzaibva, asi hardware nesoftware yorudo rwemwanasikana inenge yaibva. Saka zera iroro ndorati ngativaregerereiwo. Ndo mhaka muchiona mutemo uchizoti kana vasati vasvika zera rakati 16 havasati vobvuma kuti vanganzi vakaroorwa kunyangwe akaenda nomurume. Kouyazve ishu yokuti tikatanga kukuya chimera, guyo rinoramba richingorangarira kuti ini basa rangu nderokukuya chimera. Tikatanga kutswa, duri nemutswi zvinoramba zvichingorangarira kuti isi tavavo kutswa. Saka tikatanga zvinhu zvatisingazopedzi, ndo pandataura paya kuti Chiramu ichechi ngasisatange zvinhu zvachingasonosvika kunana full stop, nokuti dzimwe nyika hadzizopindiri padzinenge dzifanira kupindira. Pekupedzisira nhamo plus nhamo equals nhamo inesu. Vana vedu nekuda kwenhamo, vabereki ngavachengete vana vavo. Vazhinji vachoita seChiramu chisiri Chiramu, iri nhamo yakatipoteredza inoita kunamira sourimbo pamudzito. Ndo mashoko enhamo akupinzira Chiramu mukati. Bva murombo munhu havigwa ari mupenyu. Ngatichengetanei. Mashoko makukuta ari kutaurwa iwaya. Hanzi nhamo plus nhamo inhamo inesu handiti? Saka ngatizvione izvozvo. Mbuya shoko rimwe chete ramuda kukanda kumusha? Chiramu chinhu chakanaka chaizvo. Mainini vakapfeka mini, baba mukuru makatarisa, hakusi kwokuti mainini vari kukudai. Dzidzisai kuti mainini mapfekera makaita aya haasiwo. Mashoko makukuta ari kutaurwa nambuya. Nyasha. Ndinoda kungoti kuvanhukadzi nevanasikana, kana Chiramu wakuona kuti izvi hazvichakufadzi, unobvumidzwa kuramba. Saka rambai matambiro amusingafadzwe nawo. Ndizvozvo. Kana kumhang'ara kumapurisa vanosungiswa? Ini ndinoti ngatizamei kukunda miedzo paChiramu inotisvitsa pakuita zvakaipa. Chikorobho kazhinji kacho chinozoyeuka kana mvura yadeuka. Kamwe katambiro kedu aka tinozoyeuka katipinza muna taisireva. Ngatikaregei mhosva dzomhan'aro. Mashoko makukuta ari kutaurwa 9. Hanzi ngatiregei kupinzana pamiedzo. Miedzo vanhu vanodokwaira kusvika pakuti ameno regai ndizvisiye ndimboya pamuri. Ndinoti imimisana mama vedu gavi rinobva kumasviuriro. Saka pakupedzisira musati uyu mwana wani kana muchitiona chikanganisa munyika, asi titsuureyo nenzira yakanaka, nokuti ndokuti tikure. Nokuti mukangotisira tsumo yokuti kuraone, zveshuwawo mangwana Zimbabwe iri mumaoko edu. Tinoramba tichiita zvakashata zvatiri kuita muzuva ranhasi. Mashoko makukutu. Vabereki, vana vari kuti tioneiwo, titsureiwo. Ndoya kwamuri mukwasvangu. Ndinoti Chiramu chaiva chakare. Chemajaya aisvitsa makore 30 asina kungoziva musikana. Nemhandara dzaisvitsa makore 25 dziri mhandara dzakazara. Vachindoti vamudziva rimwe chete pasina chaiitika. Rudzi rwevanhu ivavo kana vakanyanzi vaita Chiramu chaiva nomuganhu. Chaizvezvi choti kamwana kari grade 7 kazazvi pabonde hazvichabvira. Vasikana havasiri mhandara. Vakomana havasiri majaya. Saka maini kana vasiri mhandara, bamukuru vakati maini huyai vacharambirei. Saka Chiramu ngatingoti chaiva chakare. Ndizvozvo. Hanzi vaizvigona zvambobuda kuti vaidzidziswa. Ngatidzidzisei vana vedu. Tiri pasi pechirongwa cheHIV and AIDS. Itsika dzekare dzakunzi tirumuke nezvipakubva madziri nekuti high risk area kachitaura nyaya dzeHIV and AIDS. Vawanda varwara nenhau yechiramu. Ndofara kuti nezvivana vadiki vari kudzidziswa don't touch places. Saka zvakureva kuti vachazoda kubata vana kumberi uko tiri kuenda uko. Vakaema jeri. Mashoko makukuta ari kutaurwa.
izwi rimwe chete ramunoda kukaenda kumusha. Chataikumbirisa kuti batanai nanagogo nanambuya mukwanise kudzidzisa vana mumusha umu nekuti ichokwadi Chiramu hachisisimo uye mapurisa kana Chiramu chinhu chekare. Saka kana zvamataura kuti hazvisisiri pamutemo kuti mwana abatwe nhengo dzake, sungai vanhu mutemo uchengetedzwe. Ndizvozvo zvakangogara zvisingaitwe nokuti mukazviti kana zvamakuti hazvisisiri pamutemo kuti mwana abatwe nhengo aigobatirwe nhengo yake naye. Hazvifanirwe, inzvimbo isingafanirwi kuendwa, isango rine shumba. Chiramu ichi isu vanhu vakuru tisi takachitanga, vana vadiki vanga vasingazivi kuti kune Chiramu. Saka isusu ngatirambe tine hunhu hwedu hwakagara huripo hwokuti mwana sikana kana ndibaba mukuru kana ndibaba mudiki vachigara nemwana sikana haasi mukadzi wavo ba. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Ndoya pamuri da kuenda pana sekuru? Inini ndamirira kupa testimony matikana testimony. Taurai zvenyu. Ndiri kuti ini zviro kwazvo Chiramuka hachina kushata. Ndina pastor Chiweshe ndainzwa vachiti hanzi kutamba hakurambidzwa asi matambiro. Minzi Chiramu hachina kushata asi iwe matorera unochiita. Isu takakura tina nababa mukuru tichitamba nawo Chiramu kusvikira nhasi. Inini pandakaroorwa ndiri mhandara, ndakapedza gore ndakamirira muchato pamusha. Ndine murume watete wangu akauya akanditi mainini ndoda kukurairirai zvinonoitwa kana maenda kumurume. Takarara manheru. Ndakangoti kutaura tichitaura tarara manheru wakanyahwaira wakauya mubedroom ndakarara. Ndakanzwa kuti kwerere ndikafunga kuti ikitsi. Ndakaramba ndichingonzwa zvichienderera. Ndakamuka ndikavhura dhoo ndikaona waripo ndikati muri kude zvakanzinga ndakutaurira kuti ndoda kudzisa ndikati bhudhi. Ndakadaidzira bhudhi wakabva watiza mangwana acho akafuma wandiukawo ndi ndo Chiramuka chinoitwa. Ndikati Chiramu chenje achapfurikidza minzi isusu Chiramu ini munhukadzi ndinofanirwa kuziva kuti ndomira sei. Vauchirema wako vakazviramba ava vaburitsa maV11 nomboya pamuri sekuru. Regai ndiri pese ndichiti inungoiko kuti zuva nezuva mutume vanin'ina venyu kundotenga zvinhu zvomumba nana baba mukuru ndokunozondokumbirwa zvisingakumbirwa. Ndizvozvo zviri kutaurwa nasekuru. Vamwene mazvita enyu Mai Chisamba, regai ndiye uchidzo vabereki vedu kuti kana mainini kureva munin'ina wangu akanganiswa nemurume wangu muri Chiramu hazvina sarudzo yakanaka kuti bamukuru vazonyepera kuti ndoda kuroora nekuti mainini vava havasi kuzogara nabamukuru vavo nenguva refu nekuti vapinda neaccident netsaona zvinhu zvavanga vasina kugadzirira. Ndizvozvo hatizvikurudzire zvakare, hatitombozvikurudzira. Ndoye pamuri vamwene. Kutamba uku kwakapfurikidza kwatinoti chikudo hakuite kana usiri murudo nemunhu iyeye handione zvichiita. Ndizvozvo vataura zvakanaka nhai. Makudo ndo anotamba zvemakudo. Ukaona uri munhu uchiti ngatiitei chikudo pamwe muupenyu hwako hwakare waivi gudo. Kuchikudo unenge wachitora kupi? Ndoye pamuri. Kana mataura nyaya yeChiramu ndinonzwa kumerera mapundu. Makuriro atakaita isu takarayirwa kwandaibva uko kuti baba hamukunzwani nawo unopfugama. Zvino makuriro ari kuita vana vedu atichavadzidzisa kupfugama. Ko muri kuregerei kuvadzidzisa? Isu vabereki tisu tinotadza. Taakutadza kudzidzisa vana vedu. Nenzira yei? Nenzira yekuti taakuda kutorera chirungu pamusoro. Ngatidzidzisei vana vedu kuti mwana upa next door iya zvanzi yako. Baba vanopfugamirwa. Iya zvanzi dzako. Uyezve nehagi dzavako idzi dzaakunetsa. Vanhu vakahagana baba mukuru namainini. Pane chemistry inoitika ipapo. Havachahagani vari kure nakure. Vanohagana zvipfuva zvichibatana. Vachibva ipapo unoona kuti pane chemistry yaitika. Makutarisana ndo pazvinobva zvese. Saka isu vabereki tisu tine mhosva. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Vadikani vamwene vari kutaura zvechokwadi kuti kana mati maakuita hagi kakumbundirana kaye muchinzwa hana yemumwe ichirira yako ichirira zvinogona kukupai zvimwe zvamanga musingafungire. Ngatirambei tiri mutsika dzedu. Vatanzi takuregedza kuita zvinhu zvedu nokuti tiri kuda kuita chirungu. Zvinoregai tirege kuita udofo. Varungu havarase tsika nemagariro avo. Zvavakagara vachiita vanozviita. Kwei tinokoperei zvevamwe. Vadikani kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu maonei madzi
zvidzei, maonei panyaya yechiramu. Regai nditore mukana uno wekukutendai mese neuwandu hwenyu. Regai ndiende kudare redu nditende mbuya Chipuriro. Nyasha Temba. Tinokutendai. Ngatisanganei zvakare pane chimwe chikamu chinonakidza zvakare svondo rinouya panguva imwe chete. Ndinwenyu Dr. Mai Chisamba.